The upcoming SADC summit has caused untold suffering to Zimbabweans. Achiperi mushe muri Zimbabwe tiona kuti the Zimbabwe Republic Police in conjunction neHarare Metropolitan Police vaissuwa mawarning kumavendors aiwa pamapossible crackdowns angaitika takusangana neSADC summit vachiti vakomana Gadzirirai Kurohwa kana uchiziva kuti uri kuita zvinhu zvisiri pamutemo kutengesa kana pauri kushandira aiwa gara kwambobva kusvika SADC yaenda sanamina mashuka buda uchitaura totibva wasubscribe like out on the bell like tipinda muchenjeri dwanyora vachiti this warning comes as the nation prepares to host the SADC summit and there have been significant developments taking place in a short period leading to some to question the motives behind these actions. There have been reports of increased human rights violations with Honorable Senator Johnson Timber and others being denied bail for conducting a meeting that was initially intended to be private. Many people view these developments as a threat to democracy and the right of Zimbabweans at large. The government appears to be in a state of panic due to the possibility of demonstrations ahead of the SADC summit. Threats continue to be unleashed as government tries to maintain control. The ruling party iri kutya mathreads ari kubva kune vanhu opposition zvikanzi aiwa vanhu gadzirai macrackdown kana kutosangana nemamore human rights abuses angatozowedzera takatarisa neupcoming SADC summit. Vanopa chenjedzo vachiti vakomana kana uri munhu ari kutreda uchiziva kuti zvakwa zvisi license kana kuti hazvisi pamutemo gara kuwabva because aiwa kuchabatwa vanhu. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musana nosubscribe like turn on the bell icon.